Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZIMSEC and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Kazwai muri yeZimbabwe nasi rimwe zuva tadzoka kuChiredzi sematumiro amakandiita ekuti naimi manyarara nhau yenjuzu yakambomira sei. Vamwe vachibvunza kuti Rowaya ari kupi, vamwe vakati kuuyawo 46 years zvakamira sei, we11 years zvakamira sei. Ndicho chikonzero chaita kuti tinge tichisvika pano muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regai titaure navo Gogo muzuva ranhasi tinzwe kuti zvakamira sei, mhinduro dzenyu dzigopindurwa. Ndashandira varombo bati zvakashaya basa ndakamushaya munhu akandibatsira. Munhu andakatenda chaizvo pasina rubatsiro ndamubatsira ndiye Jivas nokuti akandipa mvura pano. Pozoita Shumbayaonda akanditengera Jojo tengi
umbai ndakatengesa mombe dzangu 5 nikavaka ndikapedza hangu itori diki. Inini ndiri murapi. Haikona wekumbozwa. Mumhepo ndaakutozwi ndine simba shoma. Handina simba shoma. Ndakatanga basa iri ndiri pa12 years. Izvo ndaakusvika kuma 60 pamwe ndaakutori kuma 70. Kundibata internet inyaya ini ndinorapa zvisina kuti ndinoda kuenda pamushini. Handine ine mushini. Ndinomirira chinova chega ndakagara. Handimbotoendi zvekumusha kwanhingu ndinoda kufamba ndochirapa ndioneko ndiri n'anga. Unondida unouya pano ende ndakurapa. Usafunga unobvunze chikwereti. Nditori nevazhinji vamwe vakaenda asi ndamuya uchazotamba woti ndotoziva ndoshandisa magwasha akaipa. Anofamba mumhepo kana mota chaiyo inoti tsvi yakanaka. Oshaya kuti mota yafe. Magwasha anga aedzwe. Ndo mashandira andinoita. Handina simba rinopera ngokuti handina kukamba, handina kukumbira. Ndakapuwa basa yandiri mwana mudiki. Kutorwa ngemanjuzu ndochidzoka. Kuudzwa kuti unodai. Vanondikumbira vane vana vavo vakatorwa nemanjuzu. Vakwanisa zvipo zvavo zvese. Kutonobudisa zvakanaka-naka. Ipapa ndinofunga tine muranda rume. Atakabudisa muna November. Masave. Vokwa Chigurugudu. Vanozova Chigurugudu. Mudhara wane vanonyina kwene vana. Zvakanaka-naka. Iyo itasara kumutambira kuti vanhu vekwakwe vakandi. Odzoka hake kana achida kuzodzoka ega kumba kwake odzoka vakaridza mururu wechiti hatina chakashota zvese zvamatiti mbuya tinotsvaga tinazvo. Ipapa ndatomirira vanhu vari kuKariba. Pane mwanasikana akatorwa muna Kariba nemimba yake. Akandopona mwana wake sikana. Bati izvezvi mwana arumuka. Taakusvika pa 3 years. Ndochiti munoda kuti nditange imimi here kana kuti ndine mukomana wekwaGoryanga. Andooda kutobuditsazve. Zvekuti chero mufoni mangu ndikakuvhurira ipapa munotoona mwana achinonga hwe. Achiisa apa nemukomana akatongwarisawo. Pandaiteya iye akatomisa foni ngecheiyeyo. Saka foni iyo inorekodha. Handimbofi ndakakumbira zvekuti nyika woye hauyaiwo ndokundione mari. Handishandi izvozvo. Kana ndisisina simba rokurapa vanhu hazvinei nani. Ng'ombe kuma 60 50 ndingakorera ndichengeta hadzisi dzangu ngedzemagwasha. Mutero ndinawo weZimbabwe yese ine unozwi Chief Mabika Julia Dadirai wepaChipinge apo Mouse Rinda. Akusi kuti basa ndakaritanga nasi. Baba vangu vakadzidzisa n'anga vabva kumvura. Nanasi ichirumhenyu asi wachembera Manyateo. Wakasvika izvezvi aoni. Asi wasvika mudare unokutaurira nezviri pasi petsoka. Saka ini ndakagara ndataurira vanhu kuti chipo chakabva kuno vabereki vangu. Uye zvemanjuzu hazvikwariswi munhu. Munhu tapedza kumuitira basa oda iye ndiye achataura zvaanoda. Nenjuzu dzotomusunungura chienda kumba kwako. Zvako ari unoponda kumba kwako here kana kuti unondorapirepi. Izvezvi ndinoti pava chihakwa havakwanisi kusvika pano pandiri vana. Nokuti zvavakandiitira ndakavabvunza.
4 times vachiyakwa munondiona sana ndoda kuenda Chipinge titsvage zvinhu zvinoburisa sisi venyu vainditi isa peturo mota ndoti ndikazviramwa inini ndakahaiwa ndaiuya unono ndozokumbira ndaenda pana manyateo uyoyo kuti handichakupukidzika ndinokumbira mvura basa ririyo rakanimirira ndopuwa rowaita kamupuwa asi izvezvi vari kumuchupikira kuti uri kupi munhu wekumanjuzu haabvunzwi uye hazvigunu munhu zvinoda mweyo murefu asi inini nekuenda kwakwe nekuuya sezvo ndine manjuzu ndinotaridzwa kuti urapa uchaita izvi semubudisiro wandakamuita but vana chiremba wavo wavakabhadhara mari inini ndakahaiwawo ndirini mukuru waipapo but handina kuzviratidza ndaiteera sure kwachiremba wandihaya vakamupa mari yokuti nanasi unoti vati mbuya Shumbayaonda tisvikewo havakwanisi kana vanditarisa ndongovapa mubvunzo kuti tangai manotora chiremba wenyu ataure mari yaakandipa totangira ipapo nokuti njuzu dzakatsamwa takagurisira zvarowa nenhau yemari inini handishandiri mahara njuzu dzinopinda mumashopu dzinoda zvinonaka madhiringi mabhesikisi raisi saka basa randinoita inini handimbofi zvendazwi ndashambadzwa ndondiite mari ndakarapa vanhu kubva kudhara danga rangu remombe apo handina zvinhu zvinonyanya kundinetsa nokuti nyika izvezvi yoya ichiti basa hanzi basa rambuya Shumbayaonda raakuremba havasisina simba handina simba rakaendepi handina kukamba vanhu vari kuuya nechivabikira madora avo vachitema majoni vanobva kuAmerica vakazodini avauyi ngezita remunhu vamwe vakazwa vamwe vanopuwawo mafoni vamwe ndo vanobvunzawo vane shamba kuti tipei nzira yekwambuya Shumbayaonda saka nasi vane shamba vauya pano kuzondibvunza kuti vamumbasi newekwachimhara tanga taane gurupu rekuti tikande mari yekuti vanhu vaya vakaita varombo vouya sei handitangi kubvunzwa ndevane shamba munhu anondibvunza ngewekwachimhara naambasi kuti vanhu vedu vari kupi vakazvikonewa nguva yacho iyoyo inini pane vanhu vaunopaziya vangatondibvunzawo vanhu vari sei nekuti ndiri kuvapa chikafu mari yandiri kushanda panapa nemanjuzu ndiye ndinotovavigira chikafu oti musha wandavapa wavanoshandirwa panodiwa chikafu havachapuwi ngenjuzu dziya vakupuwa ndini kana vazobuda pamusha uyo vozviitira zvinhu zvavo zviri kwavari vodzoka kumba kwavo here kana vachavaona machecheche kana vachavaona kwamutari nekuti njuzu dzinoona vari kwavanodzoka sure kwakanakira zvipi uye kwakashatira zvipi kuona hurumende yondipa raisenzi yakazviona kuti basa ndinorigona akabva pano chiti mbuya ava havakoni kana dai wakatora mvura yangu pano ina handikuyondi usafunga phone number wakatosiya pano asi wakazvipa urombo ndopawachazoshambadzo mbuya vaya havagoni simba havana simba norishayawasi zvawaichema wakazozviona unozviona nhasi kuswera mangwana hapana harisi basa rangu ndakaberekerwawo mazviri saka mumbasi nachimhara mautsirinda kudarika kuchikore kwachangazi tokupuka changazi topinda musirizwi guta riripo rinochengetwa vanhu vanoda un'anga vakazodini panobarwa mai vandunge
ndo kwavari vanhu vavo todo kundovaonera ipa panodiwa $700 kuti vasvike pamusha uyo nokuti vakavakonewa ivo vodo kuuya kaende kumusha kwavo Njuzu aikumbirwa zvapari takazonyeperwa takazodenoni unobudisa muromo uyo basofa kufa wakazvitarisa asi usina ako kusvika uno pandira hauna chaunoona taura zvese zvaunoda asi hazvimisi basa rangu kuti basa ndakazvipuwa zve basa ranga harigoni kumira ngori wandita handigoni haona kuona mbasi haona kuona chimhara saka basa rakwe ratoremba handisini Njuzu uchitoda chitsvaga Njuzu dzacho dzikupe vanhu ivavo dzakazviramwa kuti ini ndinoshandiswa ndinopedza gore rese ndisina chandakarya ndinomwa dhiringi rokutozvitsvakira ndabva mumatare ndakutora zvemari yebasa randinoshanda kuti ndione kurya iwe unondishandisa hapana chaunondipa saka unondibvunza munhu wako wakapinda ushanda ndiani newe unobvunza Njuzu dzacho ndo mupunguro wandinoita vane shamba nasi vakatinonokera tikazokwidza vanhu kumatunhu vanhu vavo vavakorera asi vakuda kutobuda nebasa ravo vasimbari nabasa vanototi nokumusha kwavo vana vavo vachada kuzwa vatopera kufa ndambasi nekuti vakuru vavo vanga vasina chavaiziyawo asi Njuzu dzakanga watorera matambudziko asi wekwachimhara hameonewo chapinda umwe inini naye nokuti iye ndiyo utori nemakore uchidzidziswa basa ngemanjuzu inini ndakaita halfway ndakatorwa ndiine 12 years pa12 years ndobva ndaita 3 weeks kokuzoti uyu une makore 40 chakuti unopinda umwe ndiyaipa zvemanjuzu hazvibvunzwi munhu zvakafanana navachihapa vatogarisika asi vaida kuona siso every vakatovaona esi unouya usiku ega vachitoona maenga avo mukoma wangu iva vamuona semaendera akaita hazvina umwe munhu unouya nemibvunzo zvondoshoorera vane shamba ngezvekuti vakanonoka kudzoka ndatane matiripi 2 evanhu vandabudisa saka ndaitozovakumbirazve musi wa 13 taakutambira munhu watakabudisa November mochimuona futizve wekwachiguruguru makumbira wekwachiguruguru kana vachida mushina ngekuti vanikazi vemwana vemunhu wavo kana vasingadi vanongoonawo semunhu mushina ushanda asi vakakumbira vanikazi vemunhu mushina uchashambadza zvombo yaShumbayaonda vaya vachiriyo havasati vafa apa ndakatomirira vekuKariba kana vandinonokera kukanda ndichibuda munezvi ndakunoshandira baguryanga kune kamukomana kakatorwa Masave uchitamba bhora saka kapenyu watamukomana hapana makore akati hawo asi wamukomana ari mumvura ari mumvura ndizide foni yangu yaita moto ndaikutaridza kuti munhu uri kuNjuzu unoita izvi nokuti ndakaenda nemwana wangu komana ndomuti bata foni saka foni iyoyo inoenda neti ndokugara uko kuti aya masai izveni zvandiri kuita pamvura iyo wakatotepa saka Njuzu dzakandipa kuti mwana uyu kuti chiri nenguva naye but nomutambira gore rakati chiri vakuru vako vamuona kuti mupenyu vakafamba n'anga dzese kuna ana Mozambique izvo mwana vaakatorerwa kwaziva ipapo undorimo masai zveshuwa urimo
kudhara wemanjuzu waingobuda kuuya ega. Saka musha kana wakashata njuzu hadzimudzosi. Kana une musha wakanaka usina kuchemwa uchitozikanwa wakaenda ngechikaranga chakanaka, ndiye anobuda ega nemutundi yake. Kana kumusha kwavo kuine vanhu vanoroya purasi akachemwa, hazvikasiri, nokuti ipapa padziva tinotora mombe nemachira topedza vhiki. Mombe inopedza 5 days yakamira pamvura ipapo, tozeuraya mazvizvi ayo aane makonye, totanga mutambo uya. Ndofunga tichapedza pozve wiki tozomupuwa nokuti wakachemwa. Saka mukaita zvokuti imi munoda munhu musingazivi chikaranga chacho kuti chinoshandwa sei uye zvinoizwa sei, vane shamba vasvika pano nasi dei vati nonokerei, patobuda munhu wandakabudisa mumvura wakabva kumanjuzu. Nasi inini handaitaura nokuti nyika yavo tondishoropodza. Ina handikumbirisha munhu ndiye anouya ega, anoda kubatsirwa ndomubatsira. Ndingati nepo ndatenda hangu kujuri yadadirai mbuya Shumbayaonda. Pane pandaida kunzwa Gogo, vakabuda vatingati mumwe nemumwe ane chipo chake chakasiyana nechemumwe here, vese vane zvipo here kana kuti zvakamira sei? Ndiri kumutaurira kuti munhu ane chipo pakati pamumba asina chimhara, munhu ane chipo chakatodarika changu ndichimhara. Muri kuzvizwa zvandiri kutaura? Ya, vaida zvavo vaya kuti toda kubetsera vanhu vekwachimhara kuti ai havana mari, hatisinei nazvo, akuzvibatsira ega. Kana abuda nebasa rake raari kuita iri, achapa manjuzu zvavo, uyezve achamboshandira manjuzu zvavo zvaakarya, ozopedza ozotenda mbuya Shumbayaonda. Apedza otenda mbuya Shumbayaonda, ndichatora vanhu vekwachimhara ndovati munhu wenyuyu. Handisisina chikwereti navo, vakatokorera, iye akuzvishandira ega. Vambasi chipo chavo, havana vamunhu wakura. Njuzu dzinokurega, hapana chati chakupira chipo chaitei. Asi kuhope kutarisawo vanavo, kutori nasabhuku. Vambasi vari kunditaurira kuti kuna sabhuku akutora munda wangu kutorera vana vangu, ngokuti unoona kuti handipo. Ndo chikonzero futi chandakatorwa ndicho muna Runde. Taigara ndochinetsana naye, saka vadzimu kwangu vakaita mhepo inonga yakanditora, asi sabhuku ndaandochingonetsana naye kubva kudhara. Saka uri kutorwa zvekuti auraya vana vangu vabve panzvimbo ipapo. Saka vana vangu vachida vachandionera kuno. Ndanyapetuka iyo, hapana chandinonoshanda, mudzimai wangu wakafa, ndaakutoshungurudza vana kuti shandirai baba. Saka nyika yanditori yakatonaka, kuti handina chipo chandiinacho, asi wekwachimhara handizivi hangu makore, asi bati haasina gore kuti waakutoshopera vanhu, kutookera vanhu mota dzichitozara. Saka indamiriwo bhadharwa ndiye wekwachimhara. Apedza mubhadharo wangu, ndozodaidza vekwachimhara vomuona. Kana vane shambawo vari padhuze, tovataurira kuti zvamakatumwa ngevanhu venyu vaya vachitore kuita konde konde votibatsire varombo vaya, zvakatokorereka nguva yayo. Ndakatetereka inini, mari yandaishandira vanhu ndeyandakavabetsera ndiyo. Pachikafu vakagona kuadjasta vakudyawo zvazvodya zvavaingorya. Umwe unozwi nyama yaanorya, unorya nyama, matumbu haaryi, musoro haaryi, nyama yehuku, yembudzi. Izvezvi vanorya nyama yehuku chete, yembudzi havaryi, vatorambidzwa. Hove havaryi. Chikafu vanorya sadza rezviyo, rekuchena havatenderwi.
Green Valley vachangemwa. Everest vari kuputa neMadison. Vambasi vaitozwi kumba kwavanofunga vakamboenda kuchechi, asi ndo vanoputa Madison. Wokwachimhara unoputa Everest. Chikafu chavo vanorya rice. Unokumbira mvura. Ndoda kubvunza kuti kodoro vanonwawo here? Zvakanyanyisa wine. Masupa havamwi, rechibhoyi havamwi, vanomwa wine neGreen Valley. Mudariro maatori izvezvo kwachimhara makatozara maGreen Valley nefoya. Uyo waakutoshandira nekuti vari pasekuru pakabarwa mai vandunge ndo munhu anoadjusta vanhu vemanjuzu. Ndakanguri ndazvitaura kuti mai vandunge ndo vatete vangu vanobarwa nababa vangu. Mabasa ese aita ndunge anga asiri ake, zvanga zviri zvamai vake mutundu wakasara. Saka paakazopa maChina vana venjuzu ndo zvakadhingura nyika. Vanhu vakapera kufa, musha mukaishaiwa, wakazogumisira ndiye. Nanasi turangi racho rakazara ngemayusa. Asi mwana wenjuzu haana kufa, wakafa ndiye. Zvemanjuzu hazvikambirwi, munozvibvunza muri biti. Tikazvikambira zvinotishatira. Ipapa vane shamba vakazviti hazvisi zveshe. Nofunga mbuya mota yefochina yemuno haidariki paroda. Inomira mukashaiwa kuti mota yadai ngeizvi. Isu tinotozvitenda. Nhasi vane shamba vasvikawo. Asi ndakuzvishora kuti vakaenda amazuva. Musasachora mbuya Shumbayaonda. Nekuti vanhu ava takatovatendera vaiva varombo tokumbira njuzu dzoti oraiti itai. Izvo tinomwe watinaye pana. Hatitenderwi chirungu. Wachigurugudu watinawo pana. Saka tiri kuvati musi wa13 kana vekwachigurugudu vanga vauya makasununguka movakumbira moona vachiguruguda nekuti kwakudiwa mamhemberero vochidzoka vachigurugudu vakudzoka vega kumba kwavo. 13 mwedzi uno ipapa patitori pana. Ndokuti mumboshambadzira zvekuti mbuya vaya vachiriyo, nokuti munosvika muchiona umwe wakatobudiswazve. Ava mamirira kuti kana takasununguka toti chiuyai muone wekwachimhara. Vambasi vari kutozvirambira vega kuti ndine urombo hwekuti ndinozosvika kuchema. Njuzu dzakanditora dzinotozondiuraya nekuti handisina mudzimai. Ndonosvika kushupa varoora. Pandakatogara pakanaka vana vangu vachidondoona ngavavandoona. Asi matambudziko avanawo ese ndiri kumaona. Nyaya itoripo ipapapa, sabhuku wambasi uri kunetsa vana vambasi mukati memunda wavo. Ndo zvinochema vambasi uno kwavari. Uri kutorera munda wambasi kuti ndewangu. Kurasi unotoda kuuraya zvemwana wambasi kuti tione kuti ndione kurima munda wambasi. Saka vanoti handiendi kune hovhi yakadaro. Ndinozosvika ndikachema ndotourawa nemanjuzu. Ini ndamunhu usingadi kumbofunga chimwe chongo. Zvakaoma. Saka havakwanisi here kunge vachibatsirwa nemamwe magwasha kuti dambudziko iro remunda wange uchipera richinge richipera. Magwasha haabatsiri. Njuzu hadzitenderwi kuuraya munhu. Asi zvaomesesa sabhuku vanozofa ndotobatsira uri. Izvezvo handiti tiri kutaura paindaneti.
intaneti ye unenge asanganawo nazvo kuti vedu wevanhu vanonetsa vana vambasi kuna mbasi kuri kunzwi sabhuku gumirai pamaigumira ndimumakaitazve vambasi vakaenda nemweya wenyu mushivatambudza maakutambudza zvevana vavo manjuzu adi ropa kana akachinja ivona ndo vachafa sabhuku akasiya vana vambasi nokuti haanyangadzwe uchidzoka so unongomuka wakafa chakuuraya uzivi kuti chii gwasha haribatsiri zveutsinyi kana rotoita utsinyi kutoponda kuuraya. Aiwa zviri kunzwikwa nekuti mhuri yeZimbabwe wangu achingoti ko tikuda kuvaona nekuti patakambotora paya mufananidzo haina kubuda zvakanaka manga muri mudima saka vanga vaine shuwiro yekuti dai tavaonawo nekuti vamwe vari kutotaura kuti inhema maitiitira dhirama hakuna zvakadaro isusu takaona tisu tinoziva chokwadi asi kune vaingoonawo vachinzwa tichitaura vanototaura kuti maitirevera nhema. Izvozvo zvakanaka unoti wakareverwa nhema ngaadhiraivhe musi wa13 asvike pano azoonawo kwachigurigudu. Nhema dzinoonekwa ngemunhu wakabara mwana wakwe, dzinoonekwa ngemunhu pane wekwachimhara here wakauya kuendaneti kuti aye zvakaita mbuya vaya hazvisizvo. Kana muchiona wekwachimhara vasina kuuya naambasi ndo vaifanira kurwadziwa. Aikona kuti mari yevakadusa vakatodusawo zvimari zvakati kuti tochienda padziva kundokumbira vana unokumbira nge1000 izvezvi 1000 ndakati nyika weye ndipo 1000 ndiye unopa 1000 munhu aisiri mari here avarwadziwi ndiye here kuti mari yakangorashika parwizi vanhu vacho tovashaiwa ndo vaifanira kuuya kuenda neti kuti iwane shambawo bvunzai mbuya ava vanhu vaya hatichavaoni kuti vakazoendepi. Saka varidzive vabereki vachiti zvinhu zvavo zvakavanakira iwo munhu ndiwo wachiti pakaizwe dhirama rarire iwo unogara nezvako zvakakukwanira. Munhu anonetseka anobatsirwa nematambudziko akwe anomunetsa. Inini handishandiri muedzo ndoshanda zvinhu zviri muchokwadi nokuti wakaona hurumende yondipa mapepa kuti ndinogona ipawo wakauya wachinongodzana neni imhosva yako pamwe unotonyura ndiwe iwori mari yandinobhadhara hurumende inonasa kuziva kuti basa randiri kuita ngere mazvo hazvirisire kunyepera. Ndo zvandatotaura nhasi kuti vane shamba ava vati kasirei dei anga kuri kuti ndimangwana pasvika munhu wandakabudisa kunjuzu wakagara nemanjuzu ndo wavainasa kuzoti moona zvoti mbuya vakatanga kare uchimutaura gore ratakamubudisa. Izvi zvakaita vane shamba zveendameti kubasa kwavo. Inini ndinobudisa vanhu muchimhukumira zvisingataurwi ndakazotambira munhu parwizi ndikazomubudisa nyika yese izive. Kana ndisingacharapi ndinoenda paendaneti kuti vedu wechi ndibatsira vane shamba vanhu vauye ndivarape. Inini handina kuenda paendaneti vane shamba vakasvika ndiine basa rangu rakandizadzira danga ndikavaka musha hwai mbudzi magarekuni njiva zvese mbudzi. Asi chakazoita kuti vane shamba vanditere inyaya yaRowai kumwenezi nokuti ndakanga ndiripo. Dei zvanga zvisizvo zvaRowai nokuti vanhu ava vakandikumbirira kuna Rowai inini nobudisa vanhu kabisira munhu wotoenda kumba kwakwe kana uchida kuzoita n'anga unozotaura kwakumberi kuti manjuzu akandibudisa ndainga nambuya Shumbayaonda. Asi asina kuenda paendaneti hazvitenderwi endaneti. Takaita takakumbira kuti vanhu vanga vabobomerwa vapererwa magwasha otsamwa kuti hatingapedzi mombe dzedu tochitengesa tochiuraya nembudzi kupa vana vakakumbirwa otoda vanhu mai vakumbirire musina chikuvaita. Ndo saka makaona vakaenda paendaneti. Tinoshanda nevanhu vasitori paendaneti nokuti zvinhu zvekare
kwanga kusina foni. Wakatopinda mumatare mangu nefoni. Auchazoidi foni iye haichazoshandi kusvika zvachese. Mushina waane shamba. Wakapinda mudare mangu vanouchema haugadzirisiki. Saka ndopaunondiudza iwewe kuti hai maiti tamba maiti tsotsa. Vabvunze izvo kuti pandakavaudza kuti zvamunoita nemanjuzu mushina wenyawa ushandi kujerera wakashanda here narasi. Wakatozondoshingirira watenga umwe. Uyoyo wakafa. Kana ane bheji neni ngangouyawo zvisemuidzo. Handiti unoti ava vakanyeperwa iye ngauye. Wokwachimharawo leyo munin'ina wemukomana we. Wakauya panapa achiti hazvisiri zvechokwadi wozoona vanhu vari pano. Wakatanga undoita accident. Achibva muaccident basa rese richibva rapera ndokugara. Nanasi izvezvi murombo unonga svosvenge muromo. Wanga usingandidi wakandibatsira nei. Waakutopatisa mbuya ava vari kutibatsira panapa. Njuzu hadzidi izvezvo. Kana uchida kuuya kuona munhu wakabuditswa uona ngemadziso ako wosiya zvakadaro. Kana tati panodiwa kutengerwa wotobudisawo kadhora muona motobuda moenda. Kudhara zvanga zvisingaizi. Munhu waenda kunjuzu unouya wega. Haateerwi. Saka momuteera kudai kwakutokumbira kuti auye kuti makamuchema njuzu hadzichadini. Kana dzachidzidzisa munhu basa unouya wega nebasa rako radzinomupa. Saka ndopomoti mbuya Shumbayaonda vatinyepera vakazodenoni pakaitika dhirama. Paitika dhirama makaonawo kwachimhara wakauya kuenda neti kuti munhu uya hazvisizvo. Tinoda chokwadi. Basa remunhuwo nebasa rake ngatiritende. Ndinofunga ndakazvikumbira zvese kuti hurumende woye tibatsirewo. Ndakakumbira ndichidaro hurumende woye tibatsirewo. Handinaomboona chisaka chekuJMB chandakabatsirwa ndicho. Handinaomboona kanzera wakauya nemugomo ufu. Handinaomboona hurumende yakazoti ngatibatsire mbuya ava. Asi nguva ndinozoita sekuti kutuka ndina mbuya vangu vakatorwa ngehurumende mugabe uripo vakabatsirwa upuwa imba Harare. Ngekuti vanga vari murombo ndozvinoshanda hurumende izvozvo. Uye nehurumende inofanira kugara pasi nevanhu vanoziva chibvakare kuti nyika takaiona ngei. Asi muri kutopatisa muchirya yenyu mari kuti mubatsire munhu unotambura semanjuzu iwo hamubatsiri. Motori ngezvokunyepa asi mari munoti yevhu renyika tiri vatambuzi. Saka ari kuitwa mutambo uyu musi wa13 anga atorwa kwenguva yakadii ari kumvura. Ipapo hatitauri munozotaudzwa ngevaridzi vemwana. Isusu hatikoni kukutaurirai. Imwi makumbira varidzi vemunhu ndovanokuudzai. Murume mukuru wakatosiya mhuri. Haasiri mwana mudiki. Hatiti shambadzi paindaneti. Zvinhu zvatisina kutenderwa ngevaridzi. Ndizvo zvatiri kutaura kuti manjuzu haazvidi. Anoita zvinhu ngemazvo. Isusu tangotaura kuti kushambadza handiropi basa. Isusu tinoita basa muchirima imo sorongo ndochiziva basa rangu. Chero ndikanyashambadza zvandakashambadza zvandakawana. Ndakawanawo vakauya kuti vazobatsirwa. Vamwe vakatoenda zvachese vekuHarare. Vamwe vaisiya machira pano tichivataura kuti hazvisiri zvemanjuzu. Asi kutobetsera kutokumbira kutambudzika kuti zvaunoita chaizvo hauchazviona. Hakuna njuzu inorya hove mundiro. Hakuna njuzu inorya nyama yehuku mundiro neraisi. Tiri kungonyeperana tichiti tiri kuita machembere emanjuzu. Isu tozvisiya hedu kuti hange zvekumazezu isu tiri mandau. Muri kuinzwa kana iripo mhuri yeZimbabwe tine vakawanda vanoti vane manjuzu asi huku idzaiwa tiri kutobvutidzana mundiro uyezve dziri hove. Ndingati ndio mashoko atapiwa naGogo muzuva ranhasi
maiti vane shamba dzokerai kuchiredzi munonzwa kuti zvamira sei. Zvido zvenyu kunyanya ndauya uyezve zvataurwa naGogo ndofunga mazvinzwisisa. Tisati tabvarisa chirongwa Gogo, tangoti tauri nhau yaRowai kwachimara havana kuzomuona. Kuno kwandaunyatsowana mhinduro yekuti Rowai aripi, ari kubatsira here kana kuti nekuti pekupedzisira paya takatozotaura vanhu kuti tichiteera mashoko atanga taudzwa kumba kwavo kunzi Rowai akadzokera kumvura. Saka izvozvo vanhu havasi kutomboziva chokwadi chekuti kuna Rowai zvakamira sei. Havana chavangataura ngokuti ivo vari murima vakarihirwa mari, vari kuteera kune mari, wongozi uri kumvura. Rowai munhu wabva kumvura achazokumvura. Kwaakadzoka ndokwandiri kutaura panapa kuti munhu wese unoziya ndunge kana yekuti iwe chenda usiye mota unondoona imwe ndokunororerwa vanhu vekunjuzu. Wani ndunge mwana watete vangu madziko kuti ndo patinobarwa kwemanjuzi. Unoziya pandunge nanasi ane chikwereti munhu wese wakazodzosa. Mota dziripo hadziverengeki. Inini nditori murombo ngonoti wasvika nemota yako dzoka nayo. Rowai ari kutoita basa kana vanomupenyu vachamuona, vavachamuona nachiremba wavo haadzoki kumvura. Munhu watobuda njuzu hadzichadi munhu kumvura futi. Unotorwa wotoenda seikweyo wotodzidziswa basa rakwe. Votozozwa kuti pane n'anga irafa ina mwana wakazodeno vokwa chihakwa kana vasinawo wavanyeurira kana nyika yese kuti Rowai uripi. Unenge arimo munyika asi manhere ega ega kana pamwedzi unotosvika kumba uchitovaona pamba pano pakanaka hapana kunaka wotodzoka woti unofambira mumhepo. Njuzu inobva panapa kunobuda Jubeki, inobva panapa kuenda Harare. Saka Rowai mupenyu haasisiri mvura. Pakamoshatira nyaya ndipo pekuti munhu wakahaiwa waiziya basa rokuti munhu unotorwa sei kunjuzu ndo wavasina kupa mari vachihakwa. Izvezvi vachihakwa vane vamwe vakomana vakasvika pamba pavo vachivabvunza kuti nzira yekwambuya Shumbayaonda ngairi. Vakavati ndo vakatozovapa mafoni. Vakati ngandikupei kumwe kwokuti munobatsirwa ikweyo. Vakati kana isu tinoda kwambuya Shumbayaonda. Amushuwa vakasvikawo pano vachihakwa kuti vasvike pano vandibvunza. Havakwanisi ngokuti havana chavakandipa. Ndakavabatsira kuti vaone mukunda wavo. N'anga yavo ndiyo vachabvunza kusvika Rowai vamuona. Gogo tine group revanotevera Drewmas Media. Saka naizvozvo takavaudza kuti aiwa vari muWhatsApp group iwa takavaudza kuti aiwa isu taakumboenda kunoona Gogo kuti zvakamira sei. Naizvozvo vamwe vacho vakabva vati endai munotibvunzirawo Gogo izvi. Ndikuedza kutarisa mibvunzo yacho yakatumirwa kuna vamapuranga vari kuSouth Africa. Hanzi mundibvunzirawo kuna Gogo kuti ini ndoda kuziva kuti njuzu dzinoonekwa here nemaziso enyama kuti iyi njuzu, nekuti takanzwa pai muchitiudza kuti njuzu dzinotora zvino mumashopu kuba uye dzatinoona mumaTV dzine besu ndidzo here, uyezve kana kuti njuzu dzinosiyana nekuti ndeyechirungu here ndo dzinoita mabesu kana kuti ndeyechivanhu inenge isina besu, nekuti makati njuzu dzinoyera hadzioneki makamera. Titsanangurirewo apo Gogo. Mubvunzo wabva kuna mapuranga vari kuSouth Africa. Mubvunzo vanobvunza zvekuti njuzu hadzionekwi. Zvatinotoita izvezvi kudzibira nokuti taisa pikicha. Ndo zvakafanana nemunhu wakaba pikicha idzedzo kutora munhu wakati uku ibefu uku injuzu ipikicha.
kana usina pikicha kana nemunhu anoziva kuti njuzu dzinotorwa sei, hapana chaunozofazve wamboziva kuti njuzu yakamera sei. Panofamba njuzu hapana unoiona. Mukaona chapupuri chatozeya pana chikakurura omba chindomira iye irimo mukatimo, asi maziso ako iwo chaizvo hauioni. Dzinoba dzichiri nemakumbo, munoona manheru muchibuda mubvawo, munoona musikana wakachena stereki kuti toto wosangana naye. Kana akadawo kuitira utsinyo unokutora, unonoedzerwa uri panzira kuti uzoona kuti munhu uyo wanditora waendepi, hauchamuona. Saka hadzitenderwi kuti dzingotamba nemunhu wenyama kuti uya undione. Iwewe ndiwe wega unoti zvinhu zvanga handisi kuzviona zvakanaka. Fanika watori nemagwasha emandau, unongoona mari yangu yandinoshanda ndinoverenga, asi but chainotenga chaizvo handina chandinobudisa. Ndo zvinotaura kuti une chivanhu chinoda kuti ubetserwe. Njuzu munhu asi ari kuonekwa, munhu otofarirwa kuti tione saizvezvi. Ndo tinenge takumbira wakagara kumanjuzu ikweyo kuti chibuda utaurire vanhu. Ino chashata pano ndo zvandataura kuti vane shamba vedava vasvika patori nemutambo mangwani wakakura wevanhu vanobve Jubeki. Saka ndine mutumwa wangu wakabva kunjuzu iye, ndo wavaifana kutombobvunza nemaererano ezvenjuzu. Zvinhu zvekunjuzu hazvitaurwi. Inini ndikazvitaura pano zvandakaona ndinoswera ndisisiyo kana kungofa ndakagara ipo pano pandiri kutaura ona. Hazvitenderwi ngokuti zvinhu zvinoshamisa. Ndo zvamunozwa tochita chero inyari Zimbabwe ine vakuru vari kumusoro havazvikoshesi. Vanotozvikoshesera kuti ndinoda n'anga yangu inondipa zvakati zvikati, yakagara apa. Asi zvinhu zvichibva pasi chisakaonekwa havakwanisi kuzvikoshesa. Zvinhu zvinorema izvi. Mubvunzo ndauzwa, inini handigoni kukutaurirai kuti njuzu yakadini. Munhu unenge waane befu injuzu isingachadzoka. Kana vasiriyo vane makumbo zvese vanodzoka mavakumbira. Idzi dzaanjuzu dzemumvura zvachese. Ndaona pane mibvunzo miviri chete. Naizvozvo ndiwo wanga uri mubvunzo wokutanga. Wechipiri wabva kune vanonzi vadirwa vari kuSouth Africa zvakare. Hanzi vakomana vava kudya zvinodyiwa nevamwe vanhu here? Vakurya zvinoryiwa ngevamwe, asi unoda kuvabatsira. Havaryi zvakawanda, kana kutoswera 3 days kana kuti vhiki vasina kurya. Zvavanorya chaizvo ndiyo waini, ndo green valley, ndiyo rice. Rice yavo yakabikwa nasi vanoirya mangwani yakapora. Havatenderwi kurya zvinopisa nekuti vakatora nguva refu vasingaryi zvinopisa. Rice inonyikwa mumvura yonyorova yotoryiwa. Saka zviriyo zvese hazvitenderwi kutaura kuti tairya mavhu, tairya mazongororo. Handizvopi zvinobvunzwa izvozvo. Mubvunzo tambauzwa zvekunjuzu hazvitaurwi. Ndofunga vadirwa mazvinzwa manzwa Gogo vapindura mibvunzo yenyu. Ndiyo mibvunzo yatanga tiinayo kune mafans Drewmas Media vanga vachidawo kuziva kuti zvakamira sei. Kuna Gogo tinoti aiwa maita basa nenguva yamatipa. Kana takundawo munogona kutoona topetuka musi wa13 iwoyo. Munofana kukunda vanhu vanopuwa namba, bhadharai mari muchibvunza Gogo ndokuti vane shamba vadzoke pano. Inini handigoni uchi mari charapa gwasha ndoti vane shamba dzokai, kuti magwasha acho haatodi, chero neni wacho nditori pazero. Ndinotoponawo ngenyaya yekutoti murume wangu wakafira papenjeri. Mari yemagwasha aingotorwi. Chizviona yekuti iwe unoedzerwa wakasvinura uchishandira vanhu. Mari yacho wozoipuwa gore rouya, asi mumutundu yakati po
ndokutaura kuti zvinhu izvozvo zvinoera. Ndakakumbira zvipo vanhu hapana wakandipa. Uyu mupambo wamutendipere wakasungwa. Wakati umusira girosari pano. Thomas. Handizivi zita rako. Dai ndairiziva ndaimukumbirira kunjuzu. Kuti njuzu imumu kana akashaya mari yekupa vashandi mupei mari. Handi wakaunza zvinhu zvatakaona tikabatsira vanhu vakarya. Saka izvezvi unouri muchitirongo. Dai kiine hama dzako ndashayiwa zita rake munhu uyu. Kuti ndi Thomas here kana ndiani. Taifana kumukumbirira murume njuzu dzindomuvhurira. Kana iri mari yekuti panodiwa ayaimboswera njuzu ndinoziya ichiti kana dai kwaidiwa ma1000 akadini. Aitsvagika abude nokuti imimi manjuzu makabatsirwa ndiye murume. Vana vakarya chikafu. Saka izvezvi uno wosungwa ndopaite yane mari yaanga asingapi vashandi. Otouya kubatsira uno izvezvi wosungwa zvinobatsira chii. Aiwa, tinotenda chose nemasoko enyu. Pane vamataura kuti vanga vachiti vakura vasiri kugara kumba kwavo vachiti aiwa handidi kuzochema ivavo. Tingati paya makati vanga vatone mhuri dzavo kumvura ndizvo? Havana mhuri kumvura. Wakatorwa ngemanjuzu. Haurori mukadzi. Hauna chauchaita kana wakatosiya mhuri. Mukomana wekwachimhara achazotenderwa nguva yekusvika kuti auno uchanavere kuti iwewe ndinokudaiwo ushande neni basa rangu. Hauzombozivi izvezvo mukadzi kana chii. Asi dzagara dziriyo dzati uku munhu uku kwadai. Ndo dzinoita sei? Ndo dzaakubarana. Hongu mhuri yeZimbabwe ndicho chirongwa chatanga tiinacho. Ndofunga mhinduro dzenyu, mibvunzo yenyu yapindurwa. Ndinovimba magutsikana nezvamaudzwa. Hanzi naGogo. Zvenyu zvekuti ndezvekunyepa, ndezvemadhirama zviya zvamunotinyora muchitiudza kuti njuzu dzacho dziri kupi. Hanzi izvo zviri kwamuri. Anoda kuiona njuzu yacho ngaauye kuno semawiro atakaitawo kana kuti atinoita. Hongu ndofunga zvataurwa naGogo. Tinozopedza nguva yakati rebei tisati tadzoka kuti tizoona kuti zvakamira sei nekuda kwekushayiwa mafuta ekufambisa. Izvozvi manzwa kuti musi wa13 kune chimwe chiitiko chiripo zvakare pari kupembererwa mumwe anga ari kumvura. Tikazvitarisa kuti 13 ndirini atokwana, asi kuti isusu tirambe tiri nzvimbo ino yeChiredzi, zvikwanisiro ndizvo zviya zvinonetsa. Ndo patinoramba tichitenderera tiri panzvimbo imwe chete. Saka naizvozvo ameno kana takunda tinodzoka. Asi hatisi kuda kupromisa ipapa nokuti zuva racho ranyanya kuita padyo. Asi kure zvakare tichitarisa nyaya yekuti tinenge tichigara tiri musango. Ndonhau yatanga tiinayo kamhuri yeZimbabwe. Regai tichipinda munzira tidzokere basa ramakatituma. Aiwa ndiro rataita. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Udzai vamwe kuti vasubscribe kuDrewmas Media so that tokutorai mese pamwe chete tokuisai ku another level.